Kazuya zvakare wana waMwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Sekutaura kwatinoita pachirongwa chino tinoedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo asi inopindurukawo neumboo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka kana mine mibvunzo yaminayo sunungukai kutumira panhamba dziri kubuda iko zvino izvi pascreen kana kuti pa0772918335. Munguva ichitendera tinobatsirana kupindura mibvunzo yenyu. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu mukati mezuva ranhasi. Mubvunzo uri kutiwo, konai pastor, kanyanga kaduku kari pana Daniel 8 verse 8 to 9 kaimirirei. Kanyanga kaduku kari pana Daniel 8 verse 8 to 9 kaimirirei. Now, hatigoni kutanga kupindura nyaya iyoyo tisati taisa hwaro hwezvimwe zvinhu zvakakosha. Ende zvinhu izvozvo hwaro hwacho haukwanisi kugadzirwa mumaminitsi mashanu atinawo pachirongwa chino. Saka zvatichada kuti tiite, toda kutora mazuva, ngatingotorei vhiki rino rese tichiita mbijana. Nyaya dzekuna Daniel nazvakazarurwa inyaya dziri very sensitive dzatisingangogoni kungotaura kuti zvaireva zvakati tisina kugadzira kwazvabva, because zvinopedzisira zvaita kunge vanhu vaakutukwa kana kuti akushora vamwe. Saka zvinoda kuti tiumbiridze hwaro hwacho tichinyatsoona tese kuti tabva kupi chii chazoita kuti tisvike pakuti saka ndezvizvizvi. Saka chekutanga chandirawo tiite mukati mezuva ranhasi kuti tibatsirane kuziva kuti kana tichidzidza bhuku raDaniel kana bhuku razvakazarurwa rinodzidzwa sei. Mabhuku iwo ari maviri akasiyana nemamwe mabhuku ari mubhaibheri, because aya anonzi ma-apocalyptic books, mabhuku akanyora zvinhu zvakaratidzwa vaprofita but zvichishandisa mifananidzo. They are highly symbolic. Saka hativaverengi semaverengera tunoita Mark na Mateo na 1 John. Unoda panotodiwa hunyanzvi hwekutanga kuziva kuti mifananidzo yacho iyi inodudzirwa sei. Ndozvandira kuti tiite chete mukati mezuva ranhasi. Then mangwana tochitanga kupinda mumavhesi atapiwa aya neabvunza mubvunzo. But hatipedzi yese mangwana nyaya yacho, tichatotora mazuva anenge 4 kana 5 kuti tizosvika pakuti naizvozvo kanyanga kaduku aka kanomirira chakati. Saka chekutanga kune zviga zvinokwana izvo kuita about 8 zvatinofanira kuziva kana tichidzidza bhuku raDaniel kana bhuku razvakazarurwa. But ndichangotaura 4 zvacho zvakanyanya kukosha, then tozotanga kuita kuverenga mangwana. Chiga chekutanga kana the first principle when you are studying apocalyptic prophecy, we must appreciate the fact that bhuku raDaniel bhuku razvakazarurwa ari maviri akanyorwa muprofita kana kuti vanhu vake vari panguva yekumanikidzwa. Daniel akaratidzwa zvaakaratidzwa atori kuBhabhiloni, anga atorwa semusungwa wehondo. He was a prisoner of war in Babylon. Daniel 1 verse 1 inoti, in the 3rd year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. Saka vanga vatotapwa. And he took with him some of the vessels from the temple of the Lord, from verse 2, and some from amongst the house of Judah. Daniel neshamwari dzake vaitova vatapwa. Saka the visions were shown to him in times of adversity. The same thing nebhuku razvakazarurwa. Ndakanga ndiri pachitsuwa chePatmos nekuda kwekupupura kwangu kwaJesu Kristu. So he was a prisoner as well. He was a prisoner of the Roman Empire. John achiratidzwa bhuku razvakazarurwa akanokandwa pajeri raiva paisland yePatmos. Saka the two books are special in that way as well. They are being written in times of adversity. Saka kana akanyorwa nevanhu vari munguva yekumanikidzwa, chatinoona chinonyanya kuburikira ndechekuti vanhu vamwari ivavo vairatidzwa vanga vari pakumanikidzwa. Both Daniel and John vanga vari panguva yekunamata zvikuru. Saka iwo haugoni kudzidza bhuku raDaniel kana razvakazarurwa if you are not prayerful. You need to set aside time to pray so that God may help you in unlocking the symbols that are in those two books. Harisi newspaper bhuku raDaniel. Bhuku razvakazarurwa harisi novel. Those two books carry serious information. Imwe yacho haisati yatozadzikiswa, yakatarisana nenguva yatatarisana nadzo ine chekuita nekudzvanyirwa kuchaitwa vanhu vamwari nemadzimambo anotonga pasi rino. Saka you can't just take that book as an ordinary book. You need to be prayerful. Though the first principle, be prayerful the moment you want to open the book of Daniel. Principle number 2, this is a book of symbols. Ibhuku remfananidzo, ndakaendoverenga Daniel 7 verse 16. Inototi iyo panapa, I came near unto one of them who stood by, and I asked the truth of all this. So he told me and made me know the interpretation of these things.
The book of Daniel is a book of symbols which need to be interpreted. Saka, don't take these things literally. In the chakanakira book of Daniel, from the first half, chapter 1 to chapter 6, it's mostly historical. Chapter 1, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, those are historical. But chapter 7, the symbols start to flow. Chapter 8, those are symbols. You can't read them like novels. You need to interpret those symbols. Point number 3, let the scriptures interpret themselves. Scriptura sui ipsias interpres. Allow the Bible to give you the meaning of these symbols. The Bible interprets itself. Let the Bible interpret itself. Let the Bible tell you what those symbols mean. Let the book of Daniel itself tell you what the symbols mean. Let the Old Testament tell you what those symbols mean. Number 4, apocalyptic time must not be taken literally. He reigned for 3.5 times and so forth, 2,300 days and so forth. That is not literal because this is a symbolic book. So you need to then ask the Bible, how do you unlock the time prophecy of apocalyptic prophecy? In the key Bible, Ezekiel chapter 4 verse 6, Numbers 14 verse 34, it will tell you when you are dealing with time prophecy, apocalyptic prophecy, a day stands for a year. So it's very important for us to know these 4 principles. Amen.